Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera muZimbabwe. As you all know, Scott akadyiwa kumabvuku saka Ace Lumumba anga achimunyomba anyora kuti ndinokutendai vagari vekumabvuku madadisa, you are the real vana Mayweather. Vemashuwa hameno kuti ndingakuitireiwo sei zvangu. Handisam ava ndakavaudza kuti ngavasiyane nezvemawater rituals zvavanga vachiitana naLillian, but vane dzungu too much. Dzakanditi dzodhila neni after my elections and I can't wait. Saka Lumumba ari kudedzera kuti ndakamuudza Scott kuti ngasiyane nezvemishonga, saka which means Scott anga achishandisa mishonga achitira kuti avhoterwe, saka adyiwa. Saka Lumumba auya wachifa nekuseka. Munoziva Lumumba naye akawachiswa neZANU-PF, saka anakirwa zvisingaite. Adedzera kuti dzungu too much, mishonga yandakakuudza kuti siyana nezvayo wakaramba, ona nezvikwadyiwa wakandiudza kuti uchadhila neni after my elections, ndakakumirira. Saka guys, as all know, team reZANU-PF riri kurwadziwa zvisingaite, rarohwa, rarakashwa, rashekeswa sengoma yaWinky-D. Iye Scott naye kwakanga achidedzera kuti ada kubisa tara yake. Vamwe vakavhara mabhohol, vanhu veZANU-PF vadyiwa, vanga vachikampena nawo. Vana Mutuli Ncube vanga vachikampena nemawaifa kunana Bulawayo. Mawaifa avo vavhara, vaisa mapassword. Vamwe vari kudedzera toda kubisa zvinhu zvedu. Makambozviona kupi zvakadaro guys? Kana wadyiwa siya vanhu vashandise. Saka tozvachitaurwa nani naLumumba. Lumumba ari kudedzera kuti wagonekwa, mishonga too much. Nezvimakudedzera kuti moda unochera tara iyi, munoichera kuti moita sei? Lumumba uyu adedzera kuti ndimi vana real Mayweather. Kwete munongoziva mega seyadaro because vakadedza Mayweather last time. Thank you so much guys. Apa Mayweather wacho akadedzwa nemari dzisingaite, saka anga achidedzera Lumumba kuti marakasha vanotambisa mari vanhu veZANU-PF vachidedza Mayweather, munhu anodhura zvakadaro. Vaida kuti asikorovani iye munhu achidhura kudaro. Munongoziva mega Mayweather ibrand hombe. Please don't jump our aids. Thank you so much.